Madumbe. Iwewe chikunya mudhumeni ndiani wako? Masimango. Masimango tatenda. Iwe iwe abhadhara mari dariro. Ha? Ndiwe waiti wakakanya zvidhina. Saka wakatengesa zvidhina. Saka mari idaro wazoiwa. Anonzi akatemwa mutohwe. Achipedza mitohwe yekuenda kokanyisa zvidhina. Wakapisa nei? Saka iwe utaura here kuti hauna kutema ndiyo mhosva yacho ndiyo wawira ipapo muchero haubvumirwe. Rega ndikutaurira mhene. Nyaya yatinonetsana nemunhu anotema muchero eh, unogona kutadza kunzwisisa kuti wari kundirambidza kutema muti nemhaka yei. Kana tiri musango tine mhuka dzinorarama nekudya michero. Unozvinzwisisa? Toda kuti mangwana uzvinzwisise urigozozvidzokorodza kana kuti uzoudzawo wamwe. Nokuti munhu ukangouya kudaro unofanira kuziva mhosva yako. Iri ndiro towe. Kuti ndasungirwei. Handiti ka? Eh, ndinofunga isusu tichikura taitoswera tiri kujana tichidya matowe tichitomwira mvura tichirarama. Handiti? Kune mhuka dzakawanda dzinorarama nekudya matowe iwaya. Ndo pane hondo yedu yekuti hatidi kuti mitiyo itemwe nekuti zvazvinoita ndezvekuti ndinotaura nevanhu vakawanda kuti munotema mikute iyi makudo akauya akadya hute akaguta anotodzoka kugomo handiti ka haachauya kumaminda kwedu ku because waguta chi hute dzavadya idzi mukatema muonde tinonetsana futi kuti gudo rinosvika rodya maonde roguta rodzoka kupi kugomo hatichauya kuminda kwedu handiti muri kuona ndo patinonetsana nenyaya yekutema michero kuti chikafu chinodyiwa nemakudo kuti arege kuya kumaminda kwedu nekuti miti iyo ikashayikwa mugomo vanouya kuminda kwedu munouya futi panapa mochema kuti mambo tinosangana neudyi makudo chii chitsoko ee eh, wanouya kumaminda kwenyu bhozi mune maparadzawo minda yawo handi umwe neumwe ane munda wake handitoona saka ndinoda kuti ujekerwe nekuti unoenda uine question mark yekuti ndakatema muti une basa rei handiti ka munda umwe munhu wawakaparadza iwo ndopatinobva eh, tapingirishana newe ipapo but zvisinei waita zvakanaka kuti wabvuma mhosva yako plus uchiri wechidiki tinogona kuexcusa tombokuregerera panhasi kana wabhadhara mari yedare simuka uyu uyu hondo yake akatuka e, mupurisa wasabhuku ndo hondo yake wewe wepanyanga wekuuya ehe wokwidza vanhu mugomo uyu akazoapurocha mupurisa wasabhuku wakazouya panapa musi wei musi wechina pamakauya eh, wakauya musi wechina tikabvunzurudza nyaya yawo chikoro tikati aiwa chikoro hachina mhosva chikoro chakapa vanhu ava pekurara handiti ka asi wanhu iwawo ndiwo wakazokwira mugomo saka ndiwo watiri kuda tikabva tabvisa chikoro ndobva tauya kune uyu e, warinzi wakachera wakasenza musi wechisi wachichera pombi yekuchikoro tikati aiwazve chikoro ndechedu isisu vabereki handiti ka saka kana dai zvino wakasenza nechisi tiri kuzvigamuchira nekuti wana wanga uri suppose kuwana mvura wana wedu futi handiti ka saka takazvinzwisisa kuti kana waigadzira pombi yekuti wana waone mvura kuchikoro angatiwa excuse futi ipapo nekuti hatingasungi chikoro iwo chikoro tisu chikoro wana wedu headmaster mushandi mangwana ano mukaunzi pension akuenda musha kwake asi chikoro ndechedu saka uyu manje dai kwanga kuri kwekuti uyu asina kuzotuka mupurisa wasabhuku nyaya ingadai yakatongopera yakadini yakadaro saka mhosva yandakazodaidzira muzaya ndeyekuti akazotuka mupurisa sabhuku kuti hee ndoda kumamisa hee ndoda kudai ndoda kutema ndo zvandamudaidza manje kuti nditaure naye kuti bambo izvi hazviitwi ba izvi eh ndo nyaya yake yadini yandakamuti ngaachiuya mukomana uyo titaure naye kuti bambo muri kurarama nyika ipi kana muri kuthreatena mupurisa wasabhuku anotaurwa naye mupurisa zrp chaiyo kunyange wakakanganisa hatukwe taura naye munhu ari kubva kumba kune vanhu munhu anonzwisisa but munhu kana wathreatena munhu ndokutema yenda kumamisa ko ukabva wazomamiswa ndiwe wakuya futi kotaura kuti andinera eh. handiti muri kuona. Saka ichokwadi here zvakaitika iwe mzaya? Manyepo. Handina kumborova. Inzwa iwe mzaya, yakanzi inyaya yemusuya nhau yanzi ani? Vakati kwanzi ndakatereterwa nemunin'ina wavo ndaichera pombi inini, saka wakazoonana kubhawa nemupurisa wasabhuku. Yes. Saka handizivi kuti zvakaitika musi wa Aiwa, ini ndinoda kuti ungowitness zvakataurwa nani kuti tizodaidze uyu, nekuti dai kwanga kuri kwakuti uyu asina zvakaita una Dumba, uyu uyu akanga asipoka, but uyu akazoendera uyo manje kuti iwe uda kundijairira, iwewe wasungisa mukoma wangu, hanzi ndo zvawakataura iwe. Ende unoziva kuti muzaya Hauna mashoko iwayo. Inini handidi kupedzerwa nguva nezvinhu zviri pachena, nekuti nyaya yako yawakataura ine mawitness yatiri kutaura. Paine mboo. Nyaya yako ine mawitness pawakazvitaura, handiti ka? Saka kuti nyaya idimbuke ka, kungobvira kungobvuma kuti haumana kana kari kamupeta kanga mumusoro, zvinenge zvakatonaka, nekuti nyaya yako inyaya ine mawitness, ende wakazvitaurira pabhawa pakazara vanhu. Saka inyaya ine mawitness yekuti dai tatati mawitness auye manje, mawitness kazoadaidza kuti auye, osvika kuti wakazvitaura, mutongo wacho wakudini futi? Unokwira. Wakukwira futi. Saka zvinenge zvakangonaka tiri vanhu hamanaka, mhamba yanga yapinda mutsoro yatopera. Waona mufana uyo abvuma kuti chokwadi ndakatema, handiti ka? Tinotarisa zvese izvozvo kuti kana munhu akaita mhosva haunopedzera nguva dare, handiti ka? Tinozvita. Ndosaka ndati aiwa, ifirst time yako yekutemawo mutowe, wanga usingazvizivi, unazori mwana mudiki, handiti? Takuregerera, simuka udini, uende, zvotopera. Kudare nyaya inoreruka kana kuti inoremedzwa nenyaya yeunhu hwako. Ukatenderedza dare, mutongo unorema, asi ukarerutsira dare, mutongo unoreruka, nokuti dare rine mvumo yekuti ehe, mhosva wakaipara, but ndakuregerera, enda. But ukatenderera manje, tozodaidza mawitness, ozoti zvaakurema. Kutukana takatukana zvazvakanaka, asi kwete kuti ndakamuthreatena ndoda kukurova, handina kudaro. Chikonzero anga anditaura kuti ndakatosvika ari mubhawa, inini ari kutaura mukoma wangu kuti inini Phiri caretaker ndoda kumuremera, ndamupa summon nhasi, asaramba rudi ari kushanda, ndiri kudi ndiri kuzvinzi. Ndibva ndazomudaidza kuti uya tidini, ndinzwiso nyaya yako. Ndopandakaziva kuti caretaker adi asungwa, ndopandakatozvizwa. Ndibva ndatanga kubvunzana tiri panze, ndikati ah, vanditsanangura kuti ah, ndasunga mukoma wake, ndikati ari kushanda nechisi. Ndopandakabvunza ndikati kushanda nechisi, anga ari kushanda mumunda make here kana kuti anga ari kushanda ku? Kanzi anga ari kushanda kupipeline yechikoro. Ndikati hausi kuona kuti wadini, wakanganisa here? Kukanganisa shuwa padini, uri mupurisa, asi wadini, wakanganisa, wadi summon rako wadini kuti uriendesa kuchikoro? Threaten. Iwewe waizopinda pakutonga nyaya yanga iri yako iri. Summon iri, summon iri nderangu, unonzwa muzari? Summon iri nderangu, iri harisi remupurisa. Inini ndandisiri kutonga. Ah, Mashanga inzwa. Kutonga ndandisiri kutonga, asi kuti ndakatomubvunza ari kutaura nyaya yacho mubhawa. Inzwa zvandiri kutaura. Summon iri nderangu, itsamba iri pamutemo yekuti wanzi namambo uya titaurira bepa iri. Ndosaka uchiona chiti munhu akaitoribvunza, ende uri kuona kuti ndiri kusara nawo. Itsamba yangu inini yakawapiwa iwe kuti kwanzi namambo uya titaurirana, nekuti nhasi munhu ukautaurira nemuromo kuti mambo ati huya, unotaura kuti ah, anditi huya, ichokwadi here? Unoita madoubts, handiti ka? Saka iwewo pauri kukwarira ndepekuti wakahodha nyaya isiri yako. Angasungwa ndeuyowo, iwe wakuenda kuti wasungire mukoma wangu, ava wanga watotaurirana wapedza, iwe wakudini? Wakuya wakudira jecha. Wakauya ukadira jecha kanoti nyaya yanga isiri yako. Yange isiri yako. Dai kuti anga ari uyo anga akasungwa, nekuti hona manje zvaitika ndezvekuti wacho akapara mhosva abva abuda munyaya, iwe ndiwakupinda munyaya wachona. Iwewe wakashaudha iyeyo. Wakatoshaudha mambo. Wachona akapara mhosva akaonekwa ari kusenza abva abuda munyaya, iwe wathreatena manje mupurisa uyu, ndiwe waane nyaya. Watoona unopinda Vakapera kwayakaita. kuthreatena vanozobatwa here? Nhasi uri panapa, uri kugara panapa, hauna nyaya yakapara iwe, but inyaya yemuromo wawakatadza kucontrola. Muridzi wenyaya yabva abuda munyaya, yasara yaa yako. Mupurisa, mupurisa wasabhuku, mupurisa wamambo hatukwe. Akasvika pori, shamwari, une mhosva yakati akati, urudiwa kudare, uya musi wedare. Kana dai usiri musi wedare, une zvakubata kuseri kwakanyorwa neshona uko kuti kana uine kukahadzika. Unouya kudare wobvunza kuti mambo, ndakaona ndiri kupiwa bepe randiri kunzwisisa nyaya yacho tsanangura. Kwete kutuka. Unokumbira sorry kuna mambo. Handiti? Sorry kumakorokota amambo. Sorry kuvanhu vari pano. Because unenge watokanganisa kuramba wakangonyarara uchiramba uda kupikisa. Hazvibatsiri. Because kana takuzosoroi eh, sapiri kana iri nyaya yekumadunhu kwedu ukoko kwakawanda zvinoitika ikoko handiitika kana maakusvika kunoku kunonzi kuhigh court. High court kunoku hakuchinjwi chinjwi uko ndokuva munotaura zvamunotaura kunoku. Kana muchinzwa kuti kwamambo maakutoenda kuofisi yapresident, saka kuno kunotaurwa chimiro chenyaya chaiyo chaiyo. Kana pakanganiswa saizvozvo, makabvunza munhu kuti wazvitaurirei mubhawa, akakutaurirai muri mubhawa, asi imimi kutaura chokwadi hamuna zvamungamo. Dai makatora kuna ava, dai makamhanya kubvunza kusho, mukoma, ndanzwa kuti mapiwa pepa ramashanda, zvafamba sei? Nyange dai kuri kunzi uyo akanganisa, imimi mazvinzwa, maitonobvunza mukanganisi, musungi. Kana mapurisa eZRP chaivo anotozvitaura kubhawa kuti nhingi uyu takamusunga, uyu tikamuregerera, asi hazvikanwi. Imimi baba, imimi bvumai kuti pakanganisika, ndine mhosva. Mambo wotaura mufungiro wake. Usarambe makarebesa nyaya, handitika? Imimi ndanzwa muchiti ndakakanganisa, handina kukanganisa noti akazvitaurira mubhawa kunga pamwiwa doro. Saka muchinzi nyaya dzese tiri kumamisha uku tikadhakwa, tisasenze nezvinhu zvakadaro. Hongu, but umwe anofumura, umwe anobuda musaki. Saka imimi makataurirana nemupurisa, mukamugama kuti zvawaita, ndanzwa muchipindura kuti ndakamuti wakanganisa nokupa mukoma wangu samoni nokuti asenza nechisi. Mutemo waakaudzwa nemukuru wake webasa kuti munhu akasenza nechisi anofanira kusungwa. Asi dai asina kutoudzwa kuti anofanira kusungwa, dai akuregererai, dai mamukunda. Saka kana akaudzwa namambo kuti muno munyika munomu zuva rakati nerakati nerakati harishandwi, iye akaona muchiita izvozvo, anofanira kukubatai, nokuti kana sabhuku chaiye akazvigadzikirwa kuti sabhuku azotiudze izvozvo zvakabva kuna mambo, haana kuzvinonga murodhi ba. Saka imimi tinokumbira kuti mukumbirewo sorry yenyu yekukanganisa ichisi chakaitirwa, nekuti mukoma wenyu uyu akatopedza nazvo, imi mukaholda kuti ndini roya rake. Saka nhasi roya ranyiswa, munoita sei kana manyiswa pauroya? Inini mhosva ndabvuma kuti ndakakanganisa. Ndinokumbira kuna changamire, ndiri kukumbira uregerero. Kubvuma kuti mhosva makakanganisa ndio chinhu chinotaura kuti kedede. Kanganisa, ndakakanganisa, ndakukumbira uregerero. Wewe mzaya, nda Ndikutaura kuti ndakakanganisa, ndakaita kuti ndakakanganisa. Ya, chinonetsa mhosva haibvumiki, handiti? Ndakambobvunza umwe mukomana rimwe gore, aba maOK, akaba chocolate. Ndobva ndamuona, taishanda naye, bva ndaona abatwa nepolisi. Ko iwe chii? Zvanduzi ndaba chocolate. Mupurisa anga akamubata akati, uri kunzi waba chocolate nani? Ita kuti ndaba chocolate. Saka mhosva haibvumiki. Haicho ndo chinhu chisingabvumiki. Kutanga nekutanga kubvuma. Mbavha chaiyo kusvika iri mumba umu, woibata, tiko iwe chii? Ndinonzi ndaba nani? Waonekwa rumba memunhu, ita kuti ndaba. Zvakanaka changamire. Pamusoro changamire, ndandiri kuda kubvunza kuti mutemo wenyu wechisi, ukanga munhu akaubatirwa nekuti wazouya kune ava waibva waupindira, tati chikumbiro kuti aite sei kuti aregererwe semunhu watinaye mudunhu? No, uyu chandakanyanya kuti ndimudaidzire, uyu muzukuru, handiti ka? Izvo ari muzukuru, chinhu chinondirwadza, handiti ka, kuti vanhu vakanditenderedza ndio vanondirwisa. Ndosaka ndakatauye nditaure navo, handiti ka? Watora muzukuru wedu. Ndiye munhu wandiye ndichitemba kuti ari padhuze neni, but ndiye ari kundirwisa. Wazvinzwa, tore muzukuru wedu. Handiti ka? Ndosaka ndakati ngauye nditaure naye kuti kubva nhasi kuenda mberi ndimuone. Ini ndakatotemba kutoti sekuru, kuno kuri kuitika zvakati, sekuru, kuno kuri kuitika zvakati. Ndo machinda akanonzi machinda. Panhasi iwe wamupurisa iwe wokuona nzvimbo yasekuru wako. Asi unofanira kuenda kotsvaga jongwe redu uye naro panapa sekuru ndakasenza nechisi. Ndinenge ndiri kuti wanhu ivo vava ndowanhu anee ndichitemba. Vazukuru ka ndimi muri kunyanya kureba stereki kumusoro kumuchiti tiri vazukuru vamambo. Saka mukaramba muchiregerwa varanda vanonzi tiri kukwadzwa vazukuru vachiregererwa. Itai zvakanaka. Unondigirawo hako huku ndombotoona. Zvakanaka.